Ndakaparadza nevabereki vangu 2015. Ndikaenda ndikandotsvaga basa kuBetty Bridge. Ndikabva ndatanga kushanda. Munhu wandaishandira ndopaakabirwa. Abva ati ndakamubira. Alright. Abva atisungisa. Ndo nyaya yakakupinza. Asiwo kwauriwo unenge uchiwa zvakanga hausiri wakanga watora zvinhu. Handisini. Anaika zvinowanika muupenyu. Pelagia wataura kuti mhosva yakakupinza munomu inyaya yekuti pamba pawaishanda uri maid pakabiwa. Zvinhu zvakabiwa zvakanga zviri palist zvakazoita kuti uzoendeswa kukoti zvazviri zvii? Pakabiwa 5,000 US ne600 rands ne-TV vaifila yaita zvekufila magasi negasi nemagumbeze. Vateereri veSly Media TV, tinokutambirai nemufaro tiri pano pachirongwa Home Away from Home. Zita ndinonzi Sylvester Tapfumane kana kuti simbi yebasa handitika. Pachirongwa chinechi Home Away from Home tinopinda mumajere akasiyana siyana mukati menyika ino yeZimbabwe. Tichiita hurukuro nehama neshamwari dziri musungwa tichinzwa kuti upenyu hwakamira sei. Sekunzwa kwamunoita chirongwa chinonzi Home Away from Home zvichiratidza kuti vari kumba vari muno musungwa, asi chinoita kuti titi vari kumba ndechekuti zvinhu zvanga zvisingaitwe kare ndo zvavakuita mazuvano vari musungwa. Ndo saka muchanzwa kuti kana tichiti Home Away from Home tiri kureva kuti kudi mazuva mazhinji munowanzoona kana kuti Pelagia kana kuti Tarumbidzwa vachikupai chirongwa chinechi. Nhasi uno ndapuhwa mukana naNataru kuti ndimboitawo chirongwa chinechi. Tiri kunoku kuShurugwi kwatiri. Kuno kuShurugwi kwatiri tiri paShurugwi Female Prison. Ndoda kuti nditore mukana uno kuti panguva ine ndisandataura nehama yandoda kuti titaure nayo panapa nhasi uno kuti ndikuzivisei kuti chirongwa chinechi chinonzi cho Home Away from Home chinoitwa neSly Media TV chine concept kana kuti chinangwa chakasiyana nezvimwe zvirongwa zvatinoona zvakafanana neAnother Chance. Ine concept yayo yakatenderwawo nevakuru vemaprisons nakomishina kuti itore rimwe donzvo rakanangana neugaro hwemuprison kana kuti hwemumajera. Nditika kutiwo zvekare kune Behind Bars inoitwawo naTete Tilda. Ine zvainoitawo mukati meprison zvakasiyanawo nezvatinenge tichiitawo isusu. Chirongwa ichocho chinonzi Behind Bars. Isusu Home Away from Home tine zvatinoitawo zvakasiyana nevamwe. Izvi ndiri kuzvitaurira pakuti tinozonzwa mucomment section kune vazhinji vanoteera chirongwa chino vachiti masiya mubvunzo wakati, dai mabvunza zvinoti, dai mazenge mananga nyaya yakati, kohinda hamusina kutaura zvinoti, kohinda mukaona tazvisiya. Hakusi kureva kuti hatisi kugona kubvunza mibvunzo iyoyo, asi kuti tiri kuedza kuti zvisiyane. Behind Bars, Another Chance nezvimwe zvirongwa zvinoitwa nakomishina zvisiyane. Isusu donzvo redu reSly Media TV nderekuti tipinde mukatikati menyaya yerehab. Kana chitaura kuti rehab tiri kureva kuti munhu anopinda muprison anga asina chikoro, asinga apinda muprison anozokwanisa kuti aende kuchikoro oita form 4 yake, oita form 6, oita kosi, oita zvidzidzo zvakasiyana siyana kana kuti akapinda munomu aine degree rake ozobuda ane masters degree. Chinangwa chechirongwa chinechi Home Away from Home ndechekuvandudza nekuburisa pachena zvirongwa zviri kuitwa nanagogo nanasekuru muno muprison. Chinangwa chezvirongwa zvatinenge tichitaura isusu ndechekuti kana munhu achizenga abuda muusungwa awane pekutangira. Ndosaka vachiita makosi akasiyana siyana. Ndo donzvo redu iroro. Saka tiri kuti muedze kusazvibatanidza kana kusazvifananidza kuti sei musina kuita saTete Tilda. Chinangwa chedu ndechekutaura makosi anenge achiitwa muno muprison. Handitika nhasi uno ndine mwanasikana anonzi Pelagia Mukumba anobva kuZaka rinopisa. Ndiwo ndoda kuti tiite hurukuro naye muno tichinzwa kuti ndezvipi zvaari kudzidza ari mukati meusungwa ari panapa paShurugwi Female Prison. Tiri kuno kunharaunda yeMidlands. Regai nditore mukana uno wokuchingamidza Pelagia wakadii zvako? Tiripo makadiwo. Tinotenda makore 23 ekubereko. KuZaka rinopisa wakabva rini?
ndakabva 2015. 2015. Muno muntu kunzwisa kuti wakatongerwa makore anokwana kuitawo matatu uri muusungwa. Iye zvinezvi wasevha makore mangani? Ndasevha 1 year 8. 1 year 8 months. Vateereri vangada kuziva kuti chii chakaita kuti uzopinda muusungwa iwewe? Ndakaparadzana nevabereki vangu 2015. Ndikaenda ndikandotsvaga basa kuBetty Bridge. Ndikabva ndatanga kushanda. Munhu wandaishandira ndopaakabirwa. Abva ati ndakamubira. Alright. Abva andisungisa. Ndo nyaya yakakupinza. Asi iwo kwauriwo unenge uchiwa zvakanga hausiri wakanga watora zvinhu? Handisini. Naika zvinowanika muupenyu. Pelagia, wataura kuti mhosva yakakupinza munomu inyaya yekuti pamba pawaishanda uri maid pakabiwa. Zvinhu zvakabiwa zvakanga zviri palist zvakazoita kuti uzoendeswa kukoti zvazviri zvii? Pakabiwa 5,000 US ne600 rands neTV vaifila yaita zvekufila magasi negasi nemagumbeze. Mabirwo akaitwa zvinhu aya kana kushayikwa kwakaita zvinhu une kanhoroondo kaunoziva nezvazvo zvakashayika sei? Takabuda vaita zvekukliya mota kubhuta muclearing agent. Saka ivo vakaenda kubasa indikasara. Ini pandakasara ndakatozobudawo ndikaenda kwaMashavire nezvandaindotsvaga. Ndichidzoka tikatowanika dhora diye ragwejenurwa. Ini vakandosvikira ndiripo pamba pavakabvunza kuti chii chaitika ndikavatsanangurira havana kuzvinzwisisa. Ndopa vakatondisungisa. Vangofunga sokuti une connection nevanhu vaba. Wazoenda manje kwamagistrate, wasvika watongwa, wabva wanziwo 3 years. Wakanzwa sei uchinzi kwanzi 3 years uri mukati? Ndakabatikana singaiti. Ndakanzi 7 years. Ndakatongwa 7 years. Ndikazobvisirwa nekoti. Koti yakandibvisira 2 years. Ndikazotobvisirwa 15 nejere 2 years. Ndopa ndakasara ne3. Ndakabatikana. Ndopa patiri kutaura kuti counseling yawakapuwa ndiyo yakazokubatsira wapinda? Zvakazondibatsirawo ndapinda muno. Ndopa ndikatosanganawo nevamwe vanhu vakatotongwawo sentensi yakatokura kudarika yangu. Ndopa ndikangozvitambira ndikangondoziva kuti zvinhu zvinoita sei zvinosanganikwana nazvo. Nevamwe vanhu vaitotaurawo mhosva dzavo dzavanga vasina kuita zvavanga vakasungirwawo nhema. Ndopa ndikazongozvitambira kuti zvinhu zviriko. Ndikabva ndatanga nekuda kwokuti iye zvinezvi pawakapinda muno ndoziva kuti ana mbuya vane zvavakataura newe panyaya yekugona kuregerera. Wapapi panyaya iyoyo? Ndasvika. Wasvika? Wakatomuregerera? Alright. Wakavaregerera vawaishandira vaya vanga vakupa basa maishandidzana henyu zvakanaka handiti? Asi ipapo ndo pakazooma nyaya yekuti wakazosungwa iwe uchiti haiwa haisi nyaya yandakanga ndapara inini. Mashoko ako tisati tapinda munyaya yako iwewe personally kwavari vawaishandira ivo vaya ndeyekuti chii? Mashoko angu kwavari ndeyekungovaudza nekungovasimbisa nanhasi kuti handisi ndakatora zvinhu zvavo ende handina zvandinoziva pazviri. Ende panga pasina connection nevakava? Panga pasina. Handiti? Tingati tichitasa wauya munomu kudzidza kuregerera uchidzidziswa nanambuya munomu zvakakubatsira zvakadii? Zvakandibatsira zvakanyanyisa. Zvoti ndakukwanisa kusabatikana nezvichero zvanenge ndaitirwa ndokwanisa kungozvibudisa mukati memwoyo wangu. Wakutoziva kuti kutsamwa ichoisi? Unogona kusangotsamwa. Andinoziva kuti zvinoita anasawira parufu zviya zviya. Vanhu vachinge vachiti munhu afirwa unobva kuti ndiwakadya mai vako iwe uchitochema mai. Tobva taziva kuti vanenge hauzvitore kuzviisa mumo. Hauzvichengeti pamwoyo. Saka ndomatorero wakuita kana ukangotsamuswa nemunhu waungoti haiwawo hatiti. Alright, ngatichipindai munyaya yekuti wauya munomu mune zvidzidzo zvakasiyana siyana zvinodzidziswa muno muprison. Usati wauya iwewe muprison handiti iwe waiona jere sechinhu chakaita sei? Ndaiona jere sechinhu chinotyisa, semunhu munotogara muchirohwa vanhu moitika zvinhu zvakasiyana siyana. But ndichitozopinda ndakawanikawo muri munhu muri nani mutodzidzwa zvinhu zvakawanda. Pandakasungwa ndakasungirwawo Betty Bridge ndaita zvekusona. Ndichienda kuworkshop ndichindosona. Ndopandakazoti transfer ndikaendeswa kuMasvingo.
ndopandikatanga kudzidzira kuruka vanhu musoro, ndikazotransfera ndikauisa kuno kuShurugwi, ndiri kungodzidzira kuruka vanhu musoro, ndakugona kuruka nekusona. Alright. Zvinhu zvaunosona zvinhu zvakaita sei? Matrauzi especially mauniform edu atopfeka. Utori muchirongwa ichocho? Saka wautogona pattern cutting and designing? Togona. Iwe uchikura tisati tataura kosi yawakaita, uchikura wainzwa kuda kuitei muupenyu hwako? Ndichikura ndainzwa kuda kutoita zvinhu zvakanyanyawo, but nenhau yekuti vabereki vangu vakazoparadzana, ndikazoshayirwa mari yechikoro, kuzosvika ndandoita house girl, ndopazvakadhakwira. House girl wakatanga une makore mangana? 15. Uine 15. Kukuchikoro wanga wasvika palevel ipi? Form 1. Form 1. Asi ngatichitaura kuti ipo pawakazosvika form 1 chii chakazoitika kuti usaenderere mberi nechikoro? Kunyange vabereki vanga vakapesana, amai varatidza kuti vanga vari kwavo, baba vari kwavo, handiti? Chii chakaitika paupenyu hwako iwewe nekupesana kwevabereki? Vakapesana, ndikabva ndasara ndichigara nagogo vangu, mai vamai vangu. Mai vamai vangu pavakashayika ndopakanzi nehanzvadzi dzamama vangu hatichengeta nawo kwasha panapa, ngavaende kupi? Kunana baba vavo. Kumba kwababa vangu ndandisingatokuzivi, ndopandakafamba ndichitotsvaga kumba kwadhedhi vangu, kusvika ndakuwana, ndobva ndatosvika. Vanga vane umwe mukadzi, mungoziva zvinoitika kana muchigara nastep mother. Ndopandikasvika vane umwe mukadzi, tikambotirai kugarisana, zvikatoramba, ndopandakabva, ndopandikazoenda kuBeitbridge. Ngatichitarisai upenyu iye zvinezvi waamuno manje, mukati meusungwa, une kosi dzauri kuita, kudzidza kuruka musoro imomo kuita iye zvinezvi, kune vamwe vanhu vangave vari kuona chirongwa icho chechi maererano nepfungwa dzawakanga uinadzo usati wauya muprison wavo, asi iye zvinezvi wakutoziva kuti munodzidziswa vanhu kusona. Vanhu ivavo ungavaudze kuti chii? Vane pfungwa dzekuti kuprison kunorohwa vanhu sezvawaifunga iwe? Ungovasimbisa kuti kunoku hakuna zviriko, tete kangochengetewawo sevanhu, hakurohwi vanhu. Zvekudhara zvatenza kuti kwai vanhu vanodirwa mvura, hazvisisizvo, zvasiyana. Handiti? Alright. Ngatichitarisai panyaya yekusaenderera mberi nechikoro, vabereki vapesana. Une chekutaura here pazvinhu zvakadaro? Dai ngwa uri kuti iwewe ndiwe waanemba nhasi uno, waane murume wako, waakunzwisisa kunonzi chinonzi kupesana. Ndeapi matambudziko anosanganikwa nawo uchiwedzera pane wanga wataura nekupesana kune kwaita amai nababa? Zvekupesana kwamai nababa ka zvinodzvara matambudziko akawandisa, nekuti ndakazosangana nezvakawanda. Izvezvi ndakasungwa, ndiri mujere, vese handitombozivi kuti vari kupi. Baba vangu vacho, mama vangu ndakambotirai kuvafonera vachingoti ndouya. Ndakasungwa 2022, ndikagara parimandi 6 months, ndikazotongwa 2023 muna January. Kusvika izvezvi havasati vamboya kuzondiona. Nhamba dzababa vangu handichatodzizivi, ndiri kungotambudzika ndiri muno mujere. Saka nongoudzawo vari kunze kuti kana waona watoshayirwa mari yechikoro, kushandira futi munhu zvinopa futi matambudziko akawanda. Ngatita pakauya vamwe pafamily week, iwe hauna here akakuvhizitira pafamily week? Handina. Zvinobata here kana kuti zvingori ordinary kana uchiona vamwe vanhu vachivhizitirwa nehama dzavo, iwe wakanzwa sei? Zvinhu zvinobata zvisingaiti zvetinogona kutofunga zvakawandisa. Zvinhu zvinorwadza zvokuti ukada nyanya kuzvichengeta kana kuti kufunga nezvazvo stereki, ugona kuita kana chirwere chemwoyo. Naika. Saka nekudzidziswa kwaunoita munomu kugona kuregerera nehama dzako chero zisina kuya kuzodziona wakadziregerera? Ndakavaregerera. Because kwavari handizivi kuti varipi, vari kuita nezvei, kunze kwacho kwakamira sei, chii chiri kuitika. Saka ndakangozvifananidza. Amai uchitaura navo wati wakambotaura navo handiti? Pafoni yavo? Handitauri navo. Unoudza mamedhi matete nawo ndo anofona wotaura navo. Ivo ndo vanozongondiudza kuti hazvanzi zvakati. Handiti? Amai ako vakakutsamwira? Ndo zvandiri kutoona sekudaro. Saka ndaichida kuti vakumbira ruregerero, kuti vakwanise kundiregererawo. Pane zvandikavatadzira. Handiti? Alright, ngatichitarisai tichienderera mberi neupenyu. Iye zvinezvi une makore 23 ekuberekwa, handiti? Wakambowana here mukana wekuti umbofunga wega kuti ndoda kupfuurira mberi nechikoro semunhu achiri wechidiki kudai? Ndinofunga zvisingaiti. Unoda kuenda kuchikoro? Saka mukana munomu wakamira sei iye zvinezvi waapapi nenyaya yekuti uende kuchikoro?
kuti zvinhu zvacho muzati choitika kwandaiva ndaitombozviita ndichitodzidza ndichiita sei but zvosiyana nekunhu kwaunenge uri. Alright. Asi shungu yekudzidza iripo zvokuti kana pane munhu ari kunzoko ari kuti Pelagia ndoda kuti kana abuda apedza kusungwa hwake panguva yachona achinge abuda ndinoda kumubatsira kuti aende kuchikoro. Ungade kuenda kuchikoro? Ndoda. Handiti masubjects awaigona kuchikoro ndapewo? Ndaigona history, geography nescience ndaizvikona. Naika. Alright. Toda kutaura maoption akawanda. Wataura option yekuti unoda kuzonge uchienda kuchikoro handitika uyezve wataura kuti uri kusona uri munomu. Vamwe vanhu vanenge vachitaura kutiwo unogona kuzvitangira yako kambani yekutosona. Izvi zvanzi waugona kusona mauniform aya, waugona kusona matrauza, waugona kupfeka kusona masheti nezvimwe zvese zvakadaro. Haunawo here pfungwa yekuti ndingangoda kuti uku ndichienda kuchikoro manheru uku masikati ndichiita basa kuti ndigone kunge ndichizvifanda ndega, asi pekutangira pamwe pane pasina? Pekutangira ndo pane pasina. Apa ndataura nemuromo wangu, ndauda dzako pfungwa maererano nezvauda kutanga. Pamwe uda unotanga kusona, handisi kuziva zvauda kutanga kunosona, handisi kuziva kuti uda kutangira pai. Iwewe unenge uda kuti utaure wega pache zvako kuti ini ndikabuda munomu ndiri kufungidzira kuti ndidai. Nini pfungwa dzangu ndandichifunga ndikabuda munomu ndotsva ndikawana vanhu vanondibetsera nemari ndotenga micheka yangu ndoita zvekusona ndichitengesera vanhu ndichitangira ipapo kuenda umberi. Ndezvipi zvinodiwa kuti munhu atange kambani yake muself inonzi kuzviitira? Zvaungati kuti unatsotanga wataura zvemicheka ndo chete zvinodiwa here? Mushini wacho wekusona neweoverlocking unodiwa, newekukata nemucheka. Alright. Tsono dzakarambwa mazuva ano dzimaoko? Maoko handigoni. Alright. Aiwa pakanaka. Saka tichitaura nyaya yekuti wakanga uchishanda wakadzingwa zvekare kwanzi panapa hatichengete vana vevakwasha. Pekugara paripo here kana uchinge wabuda muno? Ndichinge ndabuda hapatorina. Samusi waunonzi nana gogo takuburitsa uri kunangawo? Handitozivi kuti ndonanga kupi ndofamba sei. Handizivi nekuti dei vabereki vangu vaikwanisawo kutaura zvinhu kwazvo kwati vaikwanisa kuyozondona ndati ndainanga ikoko. Manje apa kuti ndinange ikoko handizivi pfungwa dzavanadzo, handizivi zvavari kufunga, handina zvandotomboziva. Handiti. Alright. Ngatichiitai zvinezvi pamwe ungadai tataura chikumbiro chokuti unogona kupuwa zvikwanisiro zvinoita kuti utange dressmaking yako uri panzvimbo paunenge wawana uye uchinge watengerwa mishina iyo nemari dzekutenga micheka zvese zvapo. Kune munhu ari kunzoko angangoda kukubatsira nekuwana pekugara, ungati chii kwaari? Nekuti variko mumwe anogona kutenga mushina umwe wogoti nditori nepamba pekuti anogona kugara achiita zvake zvekusona izvozvo. Ungade kuti kudii kune munhu akadaro ari kunzoko? Well wishers ari kunzi havana zvine basa nekuti hama yako kana kuti haisi hama yako, iwe unoti chii? Rubatsiro ndo randinototsvaka semunhu asina kokuenda, semunhu asina pekutangira, asingatombozivi. Chero ndichitobuda panze pacho unenge usingazivi kuti panze pakamira sei. Munhu wagara 3 years uri mujeri unenge usingazivi zvezvichiitika. Apa saka uri kubuda rini iwo? Ndiri kubuda 2025 so 30 December. 30 December 2025. Saka tinenge celebrate new year tinewo handika? Alright. Aiwa vateereri vari kuzvinzwa 2025 30 December Pelagia Mukumba ane makore 23 anenge achibuda muprison. Nyaya yake mainzwa, nhoroondo yeupenyu hwake inonzwisa tsitsi. Baba naamai vakasiyana, pekugara pakanga paakunetsa. Akazotora sarudzo yekuti rega ndizviriritire. Unoziva kuti chido chekuda kuzviriritira chakagara chirimo nekuti akatanga kunozvitsvagira basa rekuti ave maid pamba paakabata. Zvisinei akazosanganawo nematambudziko aakasangana nawo. Kana muriko chichemo chake machinzwa. Kuno kuShurugwi Female Prison ndokune maofficers amunokwanisa
kunge muchitaura zvishuwo zvenyu zvichiungana zvishoma nezvishoma kuti paanozobuda totobuda naye tiine motikari tichienda naye kuimba yaanenge agamuchirwa zvekare nevamwe. I remember takamboita nyaya yemukomana wekuyunivhesiti anga asina pekugara, akaita chikumbiro pano paSly Media TV, akazopedzisira abhadharirwa university yake fees dzese, handiti tuition fees yake, akapedzisira awana futi pamba pekugara paaingogara mahara. Saka tinoziva kuti vanhu vakadaro variko kunzoko. Ndisati ndavhara chirongwa chinechi chandoda ndichikurukura naPelagia Mukumba namakore 23, chandoda kuziva ndechekuti chandoda kunzwa zvinezvi ukama hwako nanagogo uchipa mashoko ako ekutenda nepavakusvidza nemazano eupenyu ndeyekuti chii? Ndoda kutenda nekuti vanondidzidzisa zvakawanda. Vanondikanzela, vanondidzidzisa zvakawanda zvekuita nekundionesawo pamwe panhu pane ndatotadza. Chidimbu chimwe kunze kwezvawakadzidza zvekuti zvekusona izvi nezvekuruka musoro, zvawakadzidza zvinongoda kuzivikanwa nemwanasikana achazokura uzoita imba yake, zvawakadzidza ndizvoti? Ndakadzidza kugarisana nevanhu zvakanaka. Handiti? Aiwa, tinotenda. Akadzidziswa kugara zvakanaka nehama neshamwari nevanhu zvakanaka, zvinove zvimwe zvinhu zvatinoti kana tichitaura kuti isusu tiri kutaura nenyaya yerehab, inzvimbo inovaka munhu, inzvimbo inoekwipa munhu nemaskills asiyana nemazuva ekudhara ekuti vanhu kana vachinge vauya kujeri waitonzi ane 15 cuts kana kuti ane 50 cuts kana 70 paanobuda mazuva ese, kana kuti pasvondo achirohwa kamwe chete, achirohwa shamhumbiri. Asi mazuva ano hazvisirizvo zvaakuitwa. Munhu akudzidziswa kuti kana achinge abuda muprison anonotangira pai. Zita ndinonzi Sylvester Tapfumane, ndakamirira Tarumbidzwa Rudhenya, tiri kuno kuShurugwi Female Prison. Tinoti ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa pano paSly Media TV. Mazvita.